yagari masongo tuchimbira mudenga bati yaifamba masongo iyoyo kusvika tazoenda kwa Mudhara taimba masimuza satellite dish kune chakawanda zvatakaimba imbawo but zvimwe taita live show like nani shamwari tamba iwewe tamba ya animation taita but taita isusu live show saka pa drama wetu watairiza na Mary Jo pakaona isusu hatusi kurekoda pakaenda kwa Papa Jose ndakaenda kuisa shamwari tamba iwe madena tamba iwe ndizino tairirowa ku Club Adult kuma 90s 91 ukono pakashanda pakawanda but namkuone kuitika kwa mazuwa zvichauya futi chinenge zvakuzokera kuti okay ndemo akafamba namo